Lakakwirira murume wedare ari kundishungurudza mushure menge inini ndine workshop yangu kugoma kuleti saka ndokwandoshandira ndinenge ndichitengesa ndichiita sechishana ndiriko saka murume uyu akauya nechidura chake ndisipo ndiri kumega save saka ndakasvika chidura ichi chakaiswa pacomplex pangu vakachivhara netsaga ndichibva kumega save ndichisvika ndichiburitsa zvinhu ndakasvika chinhu chiri panzvimbo pangu ndokuuya abva ataura neni zvikanzi kulesi ndauyawo nechinhu changu ichi chinhu chavo chivanga vabva nacho kumusoro kwavaishanda chabiwa zvese chasara chidura chete ndikukumbirawo kuwandisa chinhu changu ichi ndobva ndamuti iwe wabva nacho uku kubva uya nacho panapa mauya nacho masikati muri kuchitizisa kuti chiri kubiwa inini panapa ndinogara ndega murume wangu akurwara ndofunga chinhu chenyu ichi pamauya nacho chero vanhu vari kuchiba vari kuchiona saka imimi zvomoita kana muchida kuchiisa chinhu chenyu panapa murara bhozi ndine workshop nechigazebu chinojira vanhu chiisai murara imo muchirindira chinhu chanhu chenyu inini ndinoenda kumba kwangu kuswefriday saturday sunday murume wangu airwara achigara kuno kwachakoda imi murarira chinhu chenyu vakomana bhozi saturday sunday nesipo vakomana ava vakabva vaisa chinhu chavo zveshuo vaisa chinhu chavo inini saturday sunday ndandiri kumba kuno ndichidzoka kubasa chinhu chivo chakabva chabikwa mandi mukomana yakabvawo zvikanzi gulesi chinhu chei chatakaisa apa chakabikwa ndakamubvunza mubvunzo wekuti nzvenga iwe pawakauya nechinhu chako ndakati uite sei rarirai chinhu chenyu cause nini ndinechienda kunoona murume wangu haasi kunzwa muchekumba zvikanzi hagule tatiri kubasa ndikati honai chabiwa cause nini ndasingakuchengetere chinhu chenyu makakumbira chinhu chenyu chabiwa mapatsi ese mukauya nacho ndisipo mukandikumbira kuti vainzvengesa chinhu chavo zvikanzi hagulesi chabiwa anga ane hasha ndikati manje hoona zvawaita inini ndinogara pano ndega murume wangu akurwara iwe wakasiya chinhu chako panapa ndikati chirarirai chinhu chenyu hamuna kuchirarira sanyaya iri papa mai nyaya iripo ndeyekuti mambo murume wangu akabva ashaya ashaya kudaro murume uyu akabva aburitsa mashoko ekuti inini ndinotengesa ndichikweretisa vanhu saka vanhu vaivaye ndadzokera ndaita nyaradzo yemurume anga ane chikwereti changu che$4 ndobva ndaenda mukati kunotora mari dzangu ndobva ndamuti nzvenga ndiri kudawo kamari yangu akatanga kunditukirira zvikanzi mbwei munhu musatanyoko muri kundibvunza $4 imimi makaita kuti chinhu changu mupe nemurume wenyu murume wenyu kufa kwaakaita ndakatofamba kun'anga ndikanzwa kuti murume wenyu ndiye akaba chinhu changu muri tu nemurume wenyu ndii ndakauraya murume wako kana iwewe ndogona kukuuraya kana kukuendesa kupolisi ndokunyudza nekuti ndakarwadzwa kubiwa kwakaita chinhu changu ndofunga ndakashungurudzika mambo ndakachema ndakazobatwa naforomani zvikanzi gulesi siyanai naimo anga ari kuwaya kuseri kwewaya zvokuti dai anga asiri kuseri kwewaya pamwe aida kutondiroa bhozi aitukirira vanhu vese vakamira varidzi vemaini vanga varipo achindituka ndikataiva zvakanaka iwe ti kutotsvagawo kumunhu akauraya chii murume wangu sokuti murume wangu akafa zvisina tsarukano saka iwe zvawataura kuti iwe wakafambira nyaya yechinhu chako ukanzwoti inini nemurume wangu ndii ndakatengesa chinhu chako zvakanaka mambo ndakasumuka ndikauya kunokumba neshungu ndakashedza amwene vangu ana pamukuru vangu baba vangu namai vangu sokuti ini ndakanzi ndichafawa zvaakaita murume wangu ndokugara pasi nevabereki vangu vakati nyaya haisei kutamba nayo iwe mangwana uchamuka wakafa handitokwira dare ndokukwira kwandakaita sei kwandakaita dare isu da kuziva n'anga yaakafamba kuti murume wangu afe matsanangurira kuti amai guru haasiriwo mai guru vari kuti chinjurudze nyaya kuti zvitenge zvoomera inini zvitange zvinakira inini mudziyo wangu wasara kuhotibheni kwaunga uri vakumakumbira kuti utaure kubva matakurira wakaita chinhu chida pangapaa
samziyo angwa sara kuhudi peni kwa hongo. Ati tangira kukuti woji babugomu, chishikani chini pambaba mazi wakatawo. Ok, ndaka haya mocha. Wajipa wandicha jafutini dolasi, kutoka kupisa mziyo wangu kudondo wangu wa uri. Jipa ndashuka pamba patakisho pama ikuru ala. Mocha yaka mila paroti, ndaka pandazika, ndandisi ndoka. Ndo uchi mechukwa chantipla uchi nzikwe. Mnandaka tanga andai kuna kutisa engine, I engine na residuru. Engine ya chukuru 1100. Andai kuna kutisa njisa pampasi na mune. Mnandaka tisa ndika wona, ti maikuru ala. Jipa ndaka kumbira, maikuru. Wena enda ita emergency. Wanu waruku tatakata join venja ye engine chukuru ndeche mwe. Ii njanji ndeye mwe. Saka wangu wawesa hapo nizotura zo, engine yangu ndia dosara. Saka emergency ndato ita. Ndo kumbira maikuru ndi chenge tere. Kana maikuru, no. Njenga, chunja kwenye na ubiwa. Iwe ndaga jisa kunze kwe yadi, kunze kwe musha, kuchinja hausi. Tika, ah, maiguru. Shingia ita yaruguti, ndi kuchibisa kwenye, ndi kuchihira, rejisa kuchinja hausi. Mama di kuchisira upa, mno jikiravan umu. Shukanzi, ah, shakanaka. As engine yako njenga, imbori yani. Shukanzi kunza maiguru hawa. Tika, ah, no, engine ya chuta jisa nsao, ya siguru wangu, South Africa. As iru mwaku manu. Shikanzi kwa wadiku itengesa. Njikata njengesa njia mai wangu, sekuru wangu, jimai wangu ini. Kuwa kwa na chukwa ndi, kuwa kwa kusira kwa kandita. Shangura kundi, shaisha budisa njini. Kulia kwa chukwa njengita wana wangu ini. Andiku njidi, njideo. Mai kwa waka suwira nini, njichisia njini ya mnoji kila wangu ya muyo. Matipa wanipa valid for 3 days. After 3 days, uya utiwa shi mziyo wako. Njikata, ah, paka naka mai kuruma, tundi basira. Chipa tatika iza, ni wangu wakuma na chwa vayi wapu, ni mangu ma reference, ima wafu natu na utifone, hawa nwa sipo, jingwa nzikuwa siku tana ngura kwa waru kujita. Chipa nda, tatika iza nani simbiye, chipa tatika mupi, mwia mwia. Kini ma blue tens, arusha nda mazwa, ma ten diye blue ya, chipa ta chora ten diye, chipa ta repa, engineer, chipa ta sunga ne wae. Chipa ta wira na mai guru, gani mbukinda muwae. Pangu kwa next, nipa ndo sensi ya. Ya kukinda mbasa, asura naka iwa mnini. Before that 3 days, my guru, right, can I eat Saturday? Since I got up in the Kosha Kondo, right back who legs, who fire weekend, who back up, no work to the Gram Rumiwa. As in Chagan Mukachon Shamis, Sunday I should send Murum Pavetan and Gwasipo Uku, the Golden Rumwa Aripo, as now in a literal new one in the Pam Shapa on the Pow. Nikatutawa nemu mwa anes nuka akatuti kutisira matoken nikatutamba naye zvakanaka naka mushe mushe manje makuseni ndopatai ngomukira ndopatokurita sadza ndopatoi wana zvisa vaiti patsa zvakawanda zvekuti amai guru mupenyu wangu akandikoshira ini ndaiva tendesis ndinda nhasi ndichikuva tenda kuti danho ravava ne stage pazvava manje makuseni ndakabva ndawanika musha wese hapana munhu kana kubvunza hapana injini yacho hapana. Ndinda ha kana kuchi kuti vakazondishaiwa ndiri pasi pemugodhi vakafunga kuti zvotobva titekeze tisiitaisa mushopu ndizvo ndakafunga inini vanovabikira sadza ndiyakaita the first munhu kutanga kuzosvika pasini papositini pavo nemwana wavo mukomana mwanonzi maokomo hamudiki zvake vachibva vasvika paipaya handagona kurami ndakanyarira ndichimirira kuya ndakavabvunzawo sa ivo vandairarama navo vachipakurira sadza hamai guru zvinhu zvakamira sososo kumudziyo ndiyo vachingirwa po mungaziva nezvavo here zvanzi ai ndakabva kuno kufriday kutodzoka ndiri ndinhasi mandi makuseni o kuma11 maiguru akabva vasvika vaine rori vachibva kuno hota maiguru aa pfupfuri vasvika nerori pakepi handakatora nguva ano ndikandionesa nemaiguru kutaura chokwadi ini ndaiva pagadziko kwete kubvumbuka ndoda kuti nhasi kubiwa kweinjini hareva dambudziko kwandiri kuna mai ava nekuti tasina pata takasainirana kuti chikabiwa chichadii. Asi kuti ndinyararezve ivo vasvika chinhu chisisipo hazvaikwanisika saka ndasara ndava mupata ndakaita pana maiguru ava maiguru angu ari mutakishopu achitanga kutobvuzvinyura zvino vachisa mashows ndibva ndasvika pana maiguru nekunze nepakaunda no maiguru muri sei maiguru muri sei respondi yemaiguru yakatanga kundikahadza asi maiguru ava shuwa tatine ukama hwokuzivana pakuita kwataita mazuva ose maiguru muri sei maiguru akabva awedzera volume yeredhiyo. Indikuzama kuti tionesa nezveincidende chinhu chihombe chashayikwa panzvimbo maiguru akabva awedzera volume yeredhiyo ini ndakatarukana kati ah zvorive izvi ndichibva ndakangobva pashopu pavo ndibva ndine pachimukwakwa panexi pamutasapa ndibva ndasvika ndagara hangu kunomuri
ndagara vakazouya pandiri after 30 minutes vamwe makomana vandinavo varipo panapa vanogona kutsanangura nekuti pupura zvinhu varipo vamwe mafoni atogona kufonazve aripo vachibva vazouya pandiri saka nzvenga kuti ndindakabainjinia yako here ndomuromo wakasvika pandiri vachitaura maiguru kati aiwa no maiguru hanzi kudaro asi shuviro yangu yakadi kuti tionesani kuti senzi chinhu chashayiko tochitangira papi kana tichinisa maguru sati toripota titi chii takatanga kuti tatadza kuzvisa vachibva vadzokera vakagumbuka maiguru nchibva ndasara ndakadiwa ndakanyarara nguva ini ndoshandawo nguva dzekudaidzwa mubasa dzokwana ndakazodaidzwa kuenda kubasa togona tikapinda nhasi kungabuda mangwana manheru tapinda nhasi mangwana aya takaswera tiri mubasa tobuda totenderera mukati muyame handa kuwana mukana wekubuda kunze kuya kuyawo ndichizonobudaini kunze ndakanzwa zvinzi murume wangu yavadi washayika apa sati hatina tataura nezvenyanhau iyaya kuti takazenderera mberi tichiti ndoshoko ratofamba futi radi ranzi vamimi washayika isu tikatoyawo kunhamo kuyaka tikatodi tikatoita zvabasa rakabatwa tikadzokera uku tadzokera uku maigu ndikatoma vabata maoko amaigu ndakazoyako kwachakonda papari pavanhu papakaunganiwa toti nematambudziko zvi ndakatoita namaiguru a zvakawanikwa nzvenga sososososo vachibva papera kunge 2 days ndichibva ndazovatumirawo mumwe mukomana vatoshanda naye ndikati no ndanondionesarawo maiguru maimi zvana nzvenga ndachikumbira kutiwo pasaidi tizomboonesana kuti asi tingafambisa nyaya yedu sei kuti tiripote namapurisa because ndaimhaya kumapurisa pamwe zvaizopindisa maiguru bhisi ini zvese izvo ndaka namaiguru ndikati chindanovaonesawo kuti tinga tochisangana sei maiguru avana kwanisa izvozvozvo pakabva ita 2 days tichibva mari dzedu dzotobuda dzemukati mari dzedu dzobuda dzemukati maiguru akabva vanditumira muramu wavo anotungamira kubasa asi anambobvira andinifoma nyaya iyi akagumbuka akazara achida zvokutodona neni ndikati hanovasha iwe kungotanga wakadai inge anonditungamira kubasa mazuva ese pai patakambokwesherana here zviri nemaringe nebasa zvikanzi hapana ndikati kuinda kuzongouya wakachaja machajiri akadai kwaiwe maiguru zvauri kuti iwe ndori wakasiyiwa uchiona nezvepo vane imwe nhau here yavanga vambokutsanangurira kuti no mukoma uya achizoshaya ndandine nhau nanzvenga yakatiyakatika zvikanzi havana ndikati handomamira zva zvakaita shamwari zveshuwa $4 yavo ndinayo asi ndoti ndikatopiwa apapo harisi dambudziko rekuti ini namaiguru ndingakona ndo acho andiri kupikisana navo zvavo chose kuti handina kutaura handina kutaura matauro akadaro pamusoro ishe ndofunga ini ndakabva sematsanangurira andaitae varipo foroma varipo varipo ndiye akatozondibata kundiendesa kuti chinyararai maiguru uyo akabva tuma shamwari yake ndichichema mushoko shamwari yacho vyandati gure nyararai tinozvipedza ini ndaandi kutambodzokera pamurume uyu ndanzwa inini uchitsanangura zvakanaka kwazvo ndozvakuvamba uchiita unofunga kuti uzamuzengeredare kana kuda sei handiti kana ndagumburana nemunhu diyangu isari pane chinhu chaitika pana pawaindotaura nawo hapaitaurika zvokushaudana chakatotanga amira hapana hapana zvokunangana iza una kutaura kwete nyaya yakagaidirwa pamusoro yevadaro panyaya yakagaidirwa iyi zveinjini yakataurwa yekumashure ndakangonzwawo dziri nyaya handina kunge ndasvika ndichinzwa kutaudzana kwavo chandakazokwanisa ndechekuti isusu kana tichivhura ofisi yedu ichipa washandi mari ndinodaidzwawo kuenda ikoko kunobatsiridzana nemuofisi nekuzoona wanekwa nezvigwere tine vamwe vanhu ava amai vane shopu yavo ini ndine yanguwo futi nevamwe vanawo mashopu kunze kwegedhi rekambani saka mashopu aya vanhu vekunze vanokupinda mukati kunotora mari dzavo imomo vanenge vane zvikwereti ava bva vatondiudza kuti ndoda kupinda imomo mari yakubuda ndikati pinda ibva vapinda pakutukana kwakaitika ndakanga ndiripo zvakaitika ndezvekuti ava vakomana vane murungu wavo wavanoshandira vakapiwa mari yavo vabva vaenda kwavanogara vane makebhini anogara pakambani ipapo kwavanenge vaedi saka gedhi rinoshandira ava nekwatinekunogara kwakasiyana
Wakanditi, kangarandasia wanu wangu waneji maridza angu, niperekeze ikuku, ndino unana na wanipe maridzo. Fataenda ikuku, fatashika, fatawana wakutanga batiku. Taku na utozo kwa hundi, asana mbumono pangari. Fuamona, wakanditi, jenga nukumbiro kwa fotorazi angu. Uyu akango tena akazoka. Isusu, iyo wangu alikunzikuwa ya istri mkatime wahi. Achizoka akango washa udaka wana, akango wati, inini mtati jairi, ni kuti $4 yenye muruda kwa nzira, endra ni engine yangu. Ya maka tengesa ni murume wei mimi. Engine ya... Engine yangu ainga endra ni $4, mbozi nyaya engine, tiru kendra na mberi, imbuda $4 kwa ndiri. Ainga mbo endra ni nechi, ni engine yangu yei. Mukadaura pamuchitondi kunzisana nyayo ndakato tsamo saba ndakamira inini ka iya ni vame vake vanga ana ofuti kuseriwe waindiri mukati ne vamwe ofuti ai ndakangomira ndine murungu wawo ndoona ndakatomira nepa mota pake zvikanzi mbuya imimi nyaya yenyu ndakazotoifambira ende ikutori pachena kuti murume wenyine ndini makatengesa engine yangu ende ndakazongofamba kwandakaenda ndikaona ndizvo zvechokwadi ndine murume wenyu wacho Dr. Redes on the Chirping Gold in the Kazam, a woman in the Katongo Muti, Zingo in the Ranji, and I'm going to think that's okay as a joke. So, Apana chini zina basa. Yes. Avakutora nyaya mtindo kano wao.
Mana orang sesi pakai nasi.
Chinu zaonosi, chikomu,
inini my guru vaka vakati kune mukomana we vano Maria tiri pagete tichitobuda kuti tiri pagete nobva vati mukomana unobati ah nene guru unotibvunza mari here inditoni titoni kundori mumwoyo mako saka range niyoyo saka nobva vaida uyu ava nobva vatendere ini nobva ndadzoka ndina mai guru na Ipapo ini ndadau nekuyu mani formani. Ndoba ndati ano dzodzeki. Dzodzei mai guru vapo ipapo kuti zvimusi. Yeah, I'm telling you, I'm not so checking that she's engineer.
no, babe, pek tanga, nama, mamu, bata wama, nama, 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 mamu, tere, shawaya, ba, shoba, kwa, kwa, I don't know what I'm saying. I said, you're going to be a good person. I'm going to go to the house. I'm sorry, ma'am. I'm not going to be able to do that. I'm sorry, ma'am. I'm not
a straightforward Ini memang kerja pak. Ini memang kerja dari. Saya kira. Awal aku kira dah. Mungkin saya boleh cari. Mungkin lagi.
Dura gara bhinya. Kurazana kutaura direct nanda yamwe nakatara muri 2 muri na my group. Pamazo kuya dali saka mimi magundo ndikuteni 102 kutaura che. Ngati nipe. For these and more stories, tune into Zim Newsbeat TV.